Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuya pachannel ino, please subscribe to this channel. Kana wagara wakasubscribe, please like a video rino woshare nevamwe vako. Mhuri yeZimbabwe, nhasi ndakuigirai nyaya yaitika kuGlenora, nyaya yemurume wamuri kuona ari papicture iyo. Murume uyu abatwa kuGlenora achida kurepa mwana ari grade 5. Mhuri yeZimbabwe, zvakaoma, zvakaoma. Murume uyu paabatwa arohwa zvakanyanyisisa, aunganirwa nevanhu akarohwa kuGlenora ikoko. Mhuri yeZimbabwe, inyaya inorwadza kuti murume uyu angava apindwa nei. Mhuri yeZimbabwe, tiudzei zvamuri kufunga mucomment section. Pane vhidhiyo yachakuratidzai murume uyu achinge after abatwa akadirwa mvura akarohwa nevanhu. Mhuri yeZimbabwe, tiudzei zvamuri kufunga panyaya yemucomment section.